Saka vanongoti kana zvavabata vototanga kugadzirirana mapozisheni nezvigaro. Vanofungidzira kuti nyika ndeyamai vavo. Vakomana vakaita mari nechikorokoza vari marana evakuru ndovanhu vanenge vachitiudza kuti ike zvino izvi vakufanira kuenda. Imagine kuti achinotimirira kuyouth anoita chii? Imagine achinzi aminister of youth anoita chii? Muparliament macho ari kutadza kumira nevechidiki. He is a lawmaker. What kind of laws is he making on behalf of the youths? Izvi zvinhu izvi ndo zvinhu zvatinofanira kungorijecta because they do not understand our plight. Kune vana vari kushaya mari kuenda form 1 izvezvi sekutaura kwatiri kuita. Vari kuti chii nazvo vanasheki. Hurumende yavo yatadza kuunza free education according to the